아이스 크림을 신나게 신나 같은데 아이스 하여간 몇 개 많아서 그렇지 I know, but I'm not going to eat it. I'm not going to eat it. Hey, can you show me number the come now? We are in the sea, Chetu. Hey, hello, baby. Should we say hi? I'm good, see you, say. Ah, Miss Gucci. How's Zimbabwe? Zimbabwe, right? Right now, I'm in Dubai. It's a meeting. I'm going to go to Gara. You're cool. I'm going to Dubai. I know kuti uri ku Dubai but izvozvi uri pai. Nditori meeting sha mu office pakatuzara varungu. Hello. Ndakudzi. Ndikutsotsi. Mani, ndechikudzai. Ndzonitsa. Eh, mazai. Vana vakomana. Vachita seiko. Madi Chelsea. Sisi sisi. Sisi. Ah. Boy. Boy. Whatever. Mungo tipasan. Ice cream. Mi mari. Mazai. Mazai. Kita $4 create bab. Kwa kaya. Bestu sa chola re chenunze. Zidogo Dubai ero. Aiyo. Faka kui. Mira kani. Ah. Oh, this time did you forget to go to Dubai? So that I'm really happy that I want to go to Dubai. I'm going to go to the office. I'm going to go to Dubai. I'm going to go to Dubai. Sorry, sir. I'm going to go to Dubai. I'm going to go to Dubai. Ayo, wana zvikitika. Nyaya ma Zimbabwe. Ndanjimbo pushawo ma works. Saka kuti ndikudzwa kuti manje ndiri munomu. Inonongwa down to corner every day. Handizvikwanise sha. Ndanechida kupushawo basa, ndisaka ndakuzo ndiri ku Dubai. Wakatadzwa ndudzo kuti daita basa rako. Ufunga kuti ndini ngarame ndichikuti huya kuno kuti ndichikona kuti daita basa. Pano kuti ndinye paro tiri ku Dubai. Every time muchiita makozi, saka makozi esa aitove kunyepakana newo best. Ah, ndakakutaurira cha, twaziva vana. Depend ndinogona kuti kutengera mazai ari kuita mari. Ah, usatenge. Usatenge. Ah. Ah, ndinde ku Dubai. Wandibhowa si. Saka mangori chani ndege vamati kumira for Dubai. Ah, mafamba kuda. Ah, mafamba is the guy. It's over kuzvinzwa. Benzi remunhu. Ndingaswera ndini nepera all this time ndipungwa tiri ku Dubai. Sezvo ngotengesa hako mpana apa. Hanzi ndi. Mira ka. Goodbye. Ah, ndi sadaru kani. Ba pa iwe. Ah. Ayo. Ndiwe shawarika. I'm going to go to the house.
ndakutaurira echikuudza tinechwazivana kana best unosati hapana chinhu chinobowa sekunyepera matsaga zvatopera zvatopera ndidi zvomunyepera nemukomana zvazoitaka aiwa pane ita zvinhu zvako 1 1 1 1 1 1 1 itambidzana be